My Monica Mutsvangwa has been fired. Are you aware of that? Zvakamira sei mhuri yeZimbabwe kudai kusangana pano pasekuru gudu Pikicha TV patinokupai nhau dzinenge dzichipisa mumastreets. Yes, of course muri kuziva kuti mwana wamai Mutsvangwa navamutsvangwa vanosapota bato reZANU-PF vanove zvakare Minister of Information and Broadcasting muZimbabwe akabatwa achinzi ari kuita zvechange manning ende zviri kunzi izvo amai vacho vasvikawo zvakare pakufayiwa. So kuna vasingazive mai Mutsvangwa ndivavo vari apo mashoko atatambira isusu ari kubva iwo paplatform yeZim zvichinzi panga paine bongozozo pakati pamai Mutsvangwa nemudzimai pakati pamai Mutsvangwa nehusband yavo pamwe chete navice president vachivengwa. Saka zvikunzi mahwani zvinhu hazvina kumira mushe because information yanga ingobuda pasocial media. I don't know how much it is true because zvazvinzi the Mutsvangwa family was complaining kuti sei maisa mwana wedu pamahwani isusu takawirirana kuti vana hatisungirane vana ora hatisungirane vanhu ipadhuze ashoko anda yangomaonawo pasocial media. So please handina hangu umbo wakakwana nezvazvo. This is just speculation going around. I think information chaicha ichabuda pamberi. Saka just be aware kuti ndo zvinenge zviri kuitika mumastreet. This is according to Simba Chikanza of Zim ndiye ane information yes pare zvino. So guys, until we meet again here on SCP TV, chanamba chikupai nhau dzinopisa nhau dzese dzamunoda akudziwana pano pasekuru gudu Pikicha TV. Don't forget to subscribe, like and follow this channel.